Guys, there's a name we it's a problem. There's a name, guys. There's a name we want. There's a name. There's a name we want. Huh? Samusa randa la pepe. Ha. Pepe. Pepe. Samusa randa. That's the name we want. Penny nyaya pana. Go kufamba kwangwarira mai mwana mapurisa akazara muroad ma stop sign ayana asinochoma mira usingadu chida vanenge vakavandira muzvikona unongona usinoda mira stop sign wonzi mira ipapo asatosvika 550 isamusa indabuda mba ndisina kudya ndabuda sina mbodya because ndamboita maerrands angu ndabuda ndisina kumbodya saka nzara yangu yondibvunza mutupo ndobva ndangona chishopu chema-Indian ndikatenga masamusa nekokokora ani ndakati muritengero fanda 2 liters nelofu mukaramba makaramba nditengera fanda neushu ne2 liters kuti ndifambe ndichimwa. Alright guys, Maspera say. Guys, ndauya. I just received a phone call. Manja. Napana kana 5 minutes. Nda receive a phone call. Ndaja tunamira musha. I received a phone call from Dambo receiver ekutanga makuseni. From somebody else, but uyu munhu mudhayari atifonera pekutanga achiti sisimeli ndau yawo ava vanhu vekuindigwa nezvinhu kuCape Town vekuwirwa handimuzari pane ma5 mazimbabwe akafa. You do know right kuti paishe kuCape Town bekudurban guys kune vakawirwa nedzimba pane 5 mazimbabwe akafa andimazviona saka ndambofonerwa nevanhu vakaindigwa nemvura ndafonerwa nemusikana makuseni mudhayari sisimeli pane mukadzi ane vana anti kudati vana 2 here andika akaenderwa nezvinhu nemvura anditi tachikumbirawo mukadzi uyu haasi mudhayari unoona haasi mudhayari asi ndangoti nise mudhayari ndisvike ndikati ihama yako here tikadzasi hama yangu ndiani wakosvikanzi aiwa ndangoonawo post ndikati well mukada zvokutedza maposti muchinotora maposti kwamamaona muchiya nawo hamumapedzi andika hamumapedzi kana munhu achida help achauya ega siyai zvokuita maspokesperson ezvinhu zvamunenge maona kumagrupu evamwe motora moya nawo zvokwandiri andika siyanai nekatsika ikako guys anomaona zvamaona kumagrupu evamwe vanhu motora maposti amoti simeli tauya neposti atidaro guys musadaro pamadiaries apa muri 776 panotori nevahobho vari kutoda help pano handisatendedi kunotsvaga nemaposti evamwe handisi kuti zvakaipa but satenda kunotsvaga nemaposti evamwe vanhu kuti tibatsira vamwe vanhu vasiri vepano vari kutoenda kunotsvaga help kune vamagrupu musati matora maposti iwayo tiregai timbotanga tabatsira kavari muno hazvina kumira mushe idza ndichiri kuindira mberi handiti ngatange tambobatsira vari muno sati chizvi kuitika pamberi itrafiki vedu vekuseni kuno wakadai anomaona titange tambobatsira vari muno right saka ndobva ndamuti onaka usaita chisystem chakadaro if these people vachiziva zveshuwa kuti varuda kuzodi vachava ameno iwe usatotora maposti chiyanawo kwandiri zvapera izvo 5 minutes ago 7 minutes ago ndafonderwa navamwe baba nemanzvadzi zvikanzi simeni tauyawo taita dambudziko atotara ranzi ndatora foni nhamba yenyu papeji rakaisi simeli ndokuti tanga taudzwa nevamwe kuti indai kwasisimeli ndikati inyaya yehembe here ndafunga kuti ndevaya uya wandaudza musikana waya zvikanzi aiwa isi nyaya yehembe pamazimbabwe 5 akashayika hanzi vari kuda kuti vaendese kumba tamanija kuwana mari yevanhu 2 saka tina mari yevanhu 3 handi muri kuona saka zvabva zvandiremera chaiko
tashotegwa nevanhu chi ende airtime nada nguya kuda unopera pakomana 759 megabytes kaindite top up kaindite top up anomaona zvikanzi takatokumbirawo kuti rubatsiro kuti vamwe avatidi tindise vamwe vanhu avakumba kwashota chi vanhu 3 mari vanhu 3 guys mukuziva nyaya yekudhebheni akaiti ini ndatoshaya ndoti kudii tokwadi truly speaking guys ndashaya kuti ndopindura kuti chipa nyaya dzakadai ndashaya I didn't know how to answer anomaona handizivi ndaansa nchiti kudii nangoti hanzvadzi kuti ndikuti ichii handitozivi ndoti kudii because itragedy yerufu iyi handika rufu rwaitika apa pakuti ndikupei answer handizivi. So guys, I'm just pleading kuti kana kune vanoda vanogona kubatsira vanogona kubatsira muzari pani mampandino nchiti guys ngatite pa 50 rand 50 rand apa ndiri kuti vanogona kubatsira because this is a national disaster. Anoona this is a national disaster. Saka vanogona vanokwanisa zvavo kubatsira please mondibata ndokupa namba yanzvadzi ishi antika so that vamwe vanhu 3 ava vari kunzi vakatirikigwa vadi vainde kumba maona ndadzoka futi baba ndotaura titora mapolisi mazvona ka kana ndichitaura munenge muchiseka muchiumana mazvona ka ndadzoka futi pakuti bedway ngatitorei mapolisi munhu nemunhu ngaite polisi vakomana because every day mamessage erufa ari kuuya daily ari kuuya mamessage ekunzi kwafiwa pakati vakomana ngatite idzidziva vakomana polisi ka 89 rand guys as little as 89 rand you can have your own police kana nemi wacho mukundiomesera come on guys wanacho ndi chimwe ndaramba chimwe ndakunopema ndonzi maipema hai chingoramba chingodzoka badharidzi kuzopemera imimi everyday baizi vanchizviitisa kuti mutoro mapolisi amonchi mukundiomesera mangwana ndadzoka kwafiwa vedu ngati mangwana ndadzoka vedu kuri kudiwa contribution amwe kuti takuto andichazivi todi vanacho vano zvavanowanepiwo vanecho mugoti wakomana munochegwa vari ndoupi tinocherawo ngatisadaro ivedwe torai mapolisi vakomana torai mapolisi but zvisinei torega here vanhu vachiorera kuno kuzimbabwe kuno kusouth africa anongonzwawo ari kungosundwawo kuti ada kubatsira anomaona anongonzwawo kuti ada kubatsira please anongonzwawo utande kufamba uchiteerera tuwinzo kuti haina here kasound kari kuchinja anongonzwawo kuti arikuda kusundwa nemweya waMwari anomaona kuti vanhu ava vakwanise kudi kuti aisewo rubatsiro kuti vakwanise kucontributa vanovigwa. You are welcome to contribute. You are very welcome to contribute. Kana uchisundwa nemweya waMwari toda kubatsira andi ngoti vandifonera nchito driver ndichakumbira kuti vandipe madetails avo so that I'll put my details avo andika kune vanokwanisa kubatsirawo ukabatsirawo 10 rand iyoyo 20 rand iyoyo yakawanda ndodzoka futi pakuti vaomanaka vamunangagwa musadaro so mukuti nyaya matoinzwa obvious kuti kune mazimbabwenzi enyu 5 akatsakatikira kuno zvese izvo kuti tinoya pafacebook tipema izvi hatifanira kunge tichizviita isu tine government isu tina baba venyika ndipo mukade muchipindira same time baba kuti mumite maarrangements ekuti vanhu ava vaende kumba anomaona mapurisa atototanga wena pese wena iwe atotanga wena zvakaoma kaitofamba shoma hari kaitofambe shoma namwani mazitiketi andimazvona so please vedu endokumbirawo vamunangagwa please mungade papa makutopindira aisitombofanira kuti vanezimbabwe mari yatisina tochipa ngatei ikonde 3 mabhodhisi semete yekuti mimi mungokumbira one funeral pala because it's just a word vanouya vakatorwa vana vakaenda kumba hatifanira kunge tichobeda konde isusu vana vezimbabwe nokuti hatina mari yachona anomaona hatitorina mari yachona andimazviona saka ndo zvaranangoyana zvondikudze kuti andikwanisi kuverenga macomments handisikwanisa kuverenga macomments iko zvine zvinhu ngukona time driving I can't read comments ndingotaura nchenda I can't read macomments unomaona saka kanchaisa vanodawo kubatsira vobatsira vedu engatirongeke ita polisi yako
ende kana watanga kuti polisi yako usajambire polisi. Fini ngaita noise. Alright. Musajambire kana matanga udii matanga kubhadhara. Anditika musajambire kana matanga kubhadhara police please. Zvinani panobata 600 to kubhadhara 6 months in advance kana 3 months in advance. Animaona. Ombosora panongo sina mari pepe usati ndakakafika uko ndakabhadhara uko ndandikavati. Animashona. Saka guys ndonyana ndidi nditaure animaona andiziviwo kuti senyika tikuita seiwa kumana because vanhu vachiri kufushunugwa kakudebheni vasati vapera kufushunugwa vachiri kufushunugwa saka tizivi kuti nhamba ichakwira kusvika pachii yemazimbabwenzi atizivi tichakwira kusvika pachii we don't know saka vamunangagwa itaiwo plan kana ya Elvis uyu makanyarira kuti izi zvenyu ngemusipo kuti izi ungati hamusi kuexista ivo zvinomonyarara zveyava 3 baba musadaro baba ndimi mutungamiriri wenyika andimaona so guys ndozvadaida kuti tingotaura amaona zvadaida kuti tingotaura izvozvo izvo ndina kundifonera futi rambai muripo